Ndichikutambirai zvekare pano padzira re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndiri kuti subscribe and turn on the notification bell. Malaika this video here. Vadikani ndine video randinaro, asi video randinaro ivideo remurume akafanana na Robert Mugabe, the late president vedu vemunyika ino yeZimbabwe. So abuda achitaura mashoko anga achitaura pamusoro penyika yeZimbabwe nepamusoro futi pekufanana kwaakaita na Robert Mugabe. So da kusiya mtiona video rekutanga ranga achitaura mashoko ekuti iye afanana Robert Mugabe sika vanhu vese munyika ino yeZimbabwe vaitoti mwana wa Robert Mugabe, but pane zvaapindura panyaya yekufanana na Robert Mugabe iyoyo ende nemashoko azotaura pane vanhu vari kupwanyirwa dzimba muno munyika ino yeZimbabwe. So zvada kuitira dambokusiya mtiona video rekutanga rake, wapedza kuona kuti zvaunofunga comment section ende kufanana zveshuwa vakafanana zvisingaite. Ndatione first video. No, he was not my father. My father's name was Nicholas Chikaka. Nicholas Kurwa Chikaka. That's my father's name. Though he's late now. Yeah, vakatisiya muna 2012. Ndiro gore rakasheka baba vangu. Inini. Yeah, of course, mutupo umwe chete, tiri vekushungo tese. Dzinza redu rimwe chete, we come from the same clan, same totem, and ana sekuru vedu vakazosarana baba na baba vedu ndo venge vari ma brothers ivavo. Paunoona pana anonzi Beperere naChidziva, mukuru wavo enga achinzi Chambara. Chambara ndiye mukuru, kuchitevera Beperere kozouya Chidziva. Zvino pana Beperere naChidziva apa. Isu takabuda kutsaka kana kuti kuimba yaBeperere, the late from the other house, tsaka yaChidziva. Ivavo ndivo madzikomane vanin'ina ivavo. Saka zvichiuya zvichidzika kwatiri, the late was my brother. Yeah, of course, sometimes nenguva dziri kure kumushando kwataimbosanganawo tichionana, asi zvekuti ndingatoti zvekuonana tichinyatsozivana stereki ndenge ndiri mudikiwo. Taisangana dzimwe nguri pamisangano paMararis paya kwana Murombedzi ikoko, dzimwe nguri mumisha munoitwa matare emhurika edzinza reduka remagushungu irori. Taisangana navo vakuru ivava, venge vari munhu aiziva achitevedza tsika dzedu nemagariro edu, chivanhu chese aichiziva. Saka taisangana saizvozvo. Ngazvizikanwe nevanoda kuziva. Dai maigona kuzvishambadza izvozvo sekubvunza kwauri kundiita kuti the late former president was not my brother, was not my father. He was my brother. Ndiwo ukama hwacho ihwohwo hwatinoziva, ungoripo pakati pedu mhuri kwaMugabe paMatibhiri chatunga Karigamombe ipapo. Asekuru vangu, baba vazvara baba vangu vanonzi Agrippa Sangwara. Munin'ina vakaita umbiri zvematongerwo enyika izvi ainzi Mateo Zvimba, ndo sekuru vedu ivavo vakaita mbiri hombe nezvematongerwo enyika. Ndiye Mateo Zvimba yeye, ndo sekuru vangu ini paChikaka paya, vane guva riya riri pachikomo padombo, ndo sekuru vedu ivavo. Ndiye mukoma wasekuru vangu vazvara baba vangu yeye.
ndinotenda. Next video ividhiyo raanga achitaura maererano nevanhu vari kupwanyirwa dzimba muno munyika ino yeZimbabwe. Ndikumbira titaure zvatinofunga after wapedza kuona video. Wasubscribe here, watina on the notification bell here, walike this video here. Tichasangana zvekare munguva inotevera. Saka ndichikukurudzirai kuti tisubscribe. Maonere kufanana kwaakaita naRobert Mugabe. Inisati rari ndafunga kukusiyai tosangana zvekare munguva inotevera. Imhuri yeZimbabwe iri kuchema kuhurumende yavo kuti ko chachii nayo hurumende yedu yevatema yakaenda kuhondo ichinorwira ifu irori zvataitwa system yevachene yemabhunu vachititeresa madhunduru edu, vachititeresa mombe, mbudzi nemadhongi. Yakuda kudzoka zvakare kumhuri yeZimbabwe. Imhuri yeZimbabwe iri kuti kuhurumende yavo nemutungamiri wavo vaEmmerson Mnangagwa, inga makarwa hondo vane tenge taita rombo rakanaka semhuri yeZimbabwe kuti hurumende yedu yatinayo iyoyi kusvino kubva kumutungamiri wayo varwi verusununguko vazhinji varimo mumabhazi mazhinji ehurumende vanotarisirwa kunzwisisa chikonzero kana donzo ravakaendera kuhondo rekunorwira ifu redu, kuti tiuye takagara takasununguka tichiziva kuti takagara paifu redu remadzitateguru edu rakarwirwa nevarwi verusununguko vedu kubva kuchimurenga chekutanga ichocho chanambuya nehanda, chimurenga chechipiri chakarwiwa vana Joshua Ngomo, vana Robert Mugabe, vana Simon Musenda, ivava vana President Emmerson Mnangagwa varipo, vana Mai Mujuru, maveterans edu akawanda. Nhasi tatora ivhu redu. Mhuri iri kuchema kuti takutereswa sei, inga ndo zvatakarwira, taishungurudzwa mumaruwa tichibikira varwi verusununguko, dzimwe nguri tichishungurudzwa nemabhunu kuti titore ivhu redu tigare takasununguka tisingatereswi paivhu redu kufura kwezvipfuwo zvedu, uswa hwedu, mvura yedu. Saka vari kuti vane mutoro mikuru yakavaremera inototarisirwa kuti iturwe nehurumende. Saka kana vakuwedzerwa mutoro yekuti vanotera minda yavo, vanotera ifu ravo, vari kuchema muri yeZimbabwe kuti dai mutungamiri wenyika apindira panyaya iyi, aiongorora ko chii chashaika chatisina senyika. Tine zviwanikwa, tine diamond, tine lithium, tine platinum, izvozvo zvoga zvakatorwa zvakabva pasi pehurumende. Ingatadzire kuwana mari yekurana nyika ineyi. Pane zvese zvingade kuita, pane kuti vanhu varemerwe nekubhadhariswa mutero paminda yavo nemadhunduru avo sevatema venyika yeZimbabwe. Ndokuchema kuri kuita mhuri yeZimbabwe ikoko. Hurumende yavo yeZimbabwe yeSecond Republic, hurumende yavo